It's another beautiful Friday. Hello, Salimwanani Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. Destiny Blitz chirongwa chinowinzirwa kwamuri neDestiny TV. This program is aimed at giving you my highlights in my shows atinenge taita during the week. And having said that, let's hop straight into the stories for this week. And here are the highlights. Maybe need to me. Yeah? There's nothing wa mipaka. He was so devastated. You see the shock you can't even believe this is happening on my property. In our first story, takaenda kudarira chifungezi kuChegutu. Uku kwakanga kune nyaya yaitongwa yemurume ainga anumburisa mumwe musikana uye aive ane mukadzi wake. Vakatouya kumba pavataura kuti vakauya pamba. Takatotaura zvatakataura vachinditi musikana ane nhumbi pamuviri pamusikana wandakairamba. Ndakati handipazivi mukadzi anzi. Uchifamba nemunhu nedare, munhu aipopuwa mhosva dzake. Hakuna mutemo unotendera munhu munyika kuti unotenderwa kufamba uchipa vana vevanhu mimba uchiramba. Hama dzemusikana dzinoti dzakaenda dzichinotsvaga murume uyu kuti vawane kutaurirana kuti akanga aitisa mwana wavo nhumbu asi vakanga vasingakwanisi kumuwana. In his defense, murume anotaura achiti nizvoni, ini pandakakusiya ndakakusiya uri right, zvira kuti wanga usina kana nhumbu. Musikana takadana takarambana. Ndakamusiya achiri akanaka. Zvisinei hazvo, amai vemusikana uyu vanota kufara zvikuru nemutongo wakapiwa namambo because vari kutaura kuti mambo vakawinza equality. Nekuti amai munhu akanga asina, amai vemusikana uyu munhu asina mari, ende murume uyu munhu ane mari, zvekuti kuzama kutaurirana kwavaizama kuita kwanga kusingabude zvakanaka nekuda kweclass society iri pakati pavo. Havatarise divi remunhu kana kuti uyu ane mari wanzo hana, vanongotunga nyaya sezvairi. Sekuti vanhu vandakandapinda navo mudare vanhu vane mari, ina handina kana chandinacho. Asi mambo vagona kugaza nyari pakati pedu. Chimwe chinhu chinofadza pakutonga kwakaita mambo inyaya vakataura kuti ndizvoni munhu kana achinge achita zvaari kuita nemwana wevaridzi anofanira kuva very cautious. So kutaura kwavo vakati pane zvamakaita waiita uchiti uri panyama here. Uku kutaura kwavo vaizama kureva kuti munhu haafaniri kungonge achingobata mwana wevanhu zvisina kunaka asingazoexpecte kuti pane maconsequences achauya. Saka iwewe zvawairara naye waiziva kuti kurara panyama here. Biology inoti nyama ikasanganiswa nenyama inoburitsa nyama. Imi munoti chii nevarume vevanhu vari kutora vasikana vobva vaitisa nhumbu pare vapedza kudaro vobva varamba nhumbu idzi? Let's hear what you think in the comment section. In another funny point, mukomana akabvunzwa kunzi kwaunogara kune varume vangani, and this is what he had to say. Nzvimbo yaugere mune vakomana vangani esaizi yako iyo? Tipindure katinokuta nyaya tinde mberi nenyaya. Vamusina hamuna. Kana musina hamuna navarimo utaura. Tiri kuvakomana kuti. Maybe need to me. Yeah? Ndofunga mune two. Nzvimbo yaugere mune vanhu two vakomana. Munzvimbo. Kuna two vakomana. Bezera rako imi. Muno matiri. Aiwa. Wakugara. Alright. Ndini ndiri. From Twice a Mother, as Stella always says, Kuva amai, kurera, kukudza, kuchengeta vana ibasa. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. This week takaenda kudzivara sekwa uku kwatakanoona My Pride. My Pride vane vana 4 and one of her children wechi3 anova iye Pride anorarama neurema. The young handsome boy
anochengetwa namai vake avo vanova a widow after vakasiyiwa nemurume vavo vane nhumbu yemwana wavo wechi4. What's heartbreaking about my Pride story is she has to wake up at 3 a.m. 3 a.m. Just imagine 3 a.m. munhu wechikadzi achienda kunotsvaga chekubata kuti vana vaone kuti vararame. Pride haakwanisi kudya zvinhu zvakaoma. My Pride vanofanira kutoita zvinhu zvekumumashira so that he can eat. And when we talked to her, she expressed a deep concern kuti dai vaikwanisa kuwana rubatsiro. Ndinodawo kuti Pride aende kuchikoro, asi mari yekuti aende kuchikoro handina. Pride akaenda kuchikoro ndofunga panguva yekuti patimes anenge ari kuchikoro ndinokwanisa kubatanidza zvinhu zvangu. Kumuka kuye kwandinoita kuye ndinoda kuedza kuti ndibatanidze kuti Pride ange ari safe. Asi kana ari kuchikoro patime yekuti anenge ari kuchikoro ndinogona kutoenda, kana akanzi anotowana 4 kana kuti akanzi kuboarding school inenge achidzidza ndinokwanisa kuita zvinhu zvangu mwana ari akachengetedzeka ari kure. Because Pride is indeed a very innocent and handsome young boy, and he certainly deserves a future just like anyone else. And remember, we are running a diaper bank. Diaper bank is a platform that we started yekuti vanhu vanoda kubatsira mothers, especially vane vana vanorarama ne-cerebral palsy. Donate my diapers, and even if you have anything else that you would want to donate, so that you can help these mothers kurerutsa mutoro wavainawo. Kana munhu achiti avaka anenge achiti apedza basa. Zvisinei nekuoma kwakaita zvinhu, it's very heartbreaking to hear kuti pane munhu akatsvirwa nemba yake kuwadzana phase 3 yakatsva zvokuti hapana kana changa chiri mukati chakasara kunze kwemattress. Aperera jurawo apo ndobva ndanotarisa kwakona hutsuri kubva pamba pa Mr. Chavakira. Ingobatamhanya patasvika panapa tikasvika pakazara zveshuwo imba yaita sei yaitopfungaira. Akazodzoka akatoona imba iri kuita sei iri pakati pekutsva. In a lighter note on that story, maloja akazokwanisa kuseva zvinhu zvaive mudzimba dzavo nokuti mavakirwo akaitwa imba ye panga pane a wall that was in between yakaita kuti moto usabve kuside rekwalandlord richienda kusei. Zvisinei hazvo, vagari venzvimbo iyoyo vari kuchema nevanhu vezesa kuti vagadzire nyaya yemagetsi, because magetsi ari kunzi anogara achinetsa ikoko zvokutoti hanzi chero wakaisa kana laptop pachaja chero phone pachaja zviri kungotsva. Izvi zviri kukonzerwa maybe nemagetsi edu ekuno it's not good at all. Akauya anobaka achidzima, atibike nawo just my lights, but my lights acho iwayo anenge achibaka achidzima. And that's all we had for you today, family, here on Destiny Blitz, pano pa Destiny TV. You know Destiny TV is your destination for real news. Remember to join me again next Friday, same time and same place. Stay blessed and stay safe, and please stay in my numbers, my emergency numbers, so that kana mchinge maona zvinenge zvaitika kwamuri, you can be able to contact the police and the fire department or whoever that you would need assistance from. Thank you so much. Be blessed, stay safe. Till next time, bye.